Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tine ukama tine kufara kuza miramu mawoko ake chikomborero runyararo kuza miramu mawoko ake kuza mzira kutsamira mumawoko ake zira yapenya zuwa nezuwa kutsamira mumawoko ake kutsamira mumawoko ake ajesu Zira kutsamira mumawoko ake geru nyararo tenzi wapetwa kutsamira mumawoko ake mumawoko ake ajesu
mose vadiwa hama munashe. Tinoda kutenda Jehovha nekuda kwechipo cheupenyu watiri kupiwa uye mukana wekuti tinzwe zvimwezve zvaJesu. Tiri kutarisa pamusoro penyaya yeutariri, stewardship. Pamessage yekutanga yatakakoverana tanga takaiti time bank, tichitaura pamusoro pekukosha kwenguva. Ngati bezwa ranhasi tine mumwe zvemusoro wenyaya unotikoshera zvikuru kwazvo. Wanda pamusoro wekuti ziva makwai ako, ziva makwai ako. Tisati tapinda mukati meshoko raMwari, ngativharei maziso edu tiinyengetere. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwechipo cheupenyu. Tinokumbira kuti musatitendera kuverenga shoko renyu nekuedza kuridudzira imi musi pakati pedu. Tinokumbira kuti zvireve chimwe chinhu mukati muupenyu hwedu mumwe nemumwe. Tanamata nokutenda muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nekusingaperi. Amen. Mumwe wevanhu vakakurumbira zvikuru kwazvo munyika yeAmerica, United States of America, akataura mashoko kune vamwe vakanga vari mukati mekupemberera kupedza zvidzidzo zvavo pane imwe university. Akanga ari mutauri akakokwa anonyarikana pamutambo iwoyo. Akataura ane mutsara mumwe akataura pane mashoko akatura kuvanai vakanga vachigraduata. Akati it is not how much you have, it is what you do with what you have that makes a difference. Chinhu chinokosha muupenyu handi kuti dura rako rakazara zvakadini kana kuti homwe dzako dzakarembera zvakadini. Chinokosha ndechekuti unoitei nezvaunazvo. Zvingava zvizhinji, zvinogona kuva zvishomanene, asi chaitwa nezviripo ndo chinogona kusiyanisa upenyu hwemunhu nemunhu. Saka ndiDenzel Washington akataura mashoko iwayaya. Muchaona kuti pfungwa imwe chete iyoyi tinoiwana zvakare mukati meshoko raMwari. Shoko raMwari riri kutaura panapa Proverbs zvirevo chapter 27 kubva pavhesi ya23 tichienda pana 27. Muchanditendera kuti ndiverenge nechirungu panapa. Inoti, be sure you know the condition of your flocks. Give careful attention to your heads. For riches do not endure forever, and a crown is not secure for all generations. When the hay is removed and new growth appears, and the grass from the hills is gathered in, the lambs will provide you with clothing, and the goats with the price of a field. You will have plenty of goat's milk. Goat's milk, not God's milk, goat mbudzi. Goat's milk to feed your family and to nourish your female servants. Zvikanzi iwe nechokwadi chekuti unoziva chimiro chine makwai ako nemombe dzako, kuti unoziva kuti dzimire sei, chii chiri kuitika nadzo kwadziri. Ziva chimiro chemakwai ako, condition yaari mairi. Zvikanzi kana uswa huchinge hwatorwa ihei kai inonzi make hay while the sun shines. Uswa huchinge hwaunganidzwa ukachekwa ukaunganidzwa uya unozopiwa kuzvipfuyo munguva yechando, kunyika dzinoita chando chinogwamba. Zvikanzi kana zvichinge zvaitwa zvese, uswa hwavepo hwaunganidzwa zvaitwa zvese. Zvikanzi hezvi zvinozoitika. Zvikanzi makwai kana kuti makwayana achakuitira zvokupfeka zvakanaka. Uchawana zvokupfeka zvakanaka kubva kumatewe emakwai. Zvikanzi kunyangwe nembudzi dzichange dzakawanda zvokuti uchatengesa, dzekuti unogona kuinvesta in real estate, unogona kutenga minda, unogona kutenga dzimba kubva pambudzi dzaunadzo. Zvikanzi uye unogona kuva nemukaka wakawanda, mafashame mukaka wembudzi. Muno muZimbabwe ndofunga vanhu vazhinji havanyanyi kukami zvavo mbudzi, asi kunyika dzakawanda nekuIsraeri vaikama mbudzi, vanokama mbudzi. Saka mukaka
unenge usingaziwani, mukaka unenge uchiita kuyerera zvokuti mhuri yako inenge ine kudya kune ruomba kwakanaka, kunyange nevanokushandira. Zvanzi naivo vanenge vachingonyemwerera all the way to the bank, smiling all the way to the bank, nekuda kwekuti munhu anenge aita pachindevere ndoinonzi kunanzerera, kucherechedza, kuisa pfungwa dzako, kubatikana nechimiro chine zvinhu zvako kana kuti zvaunazvo. Zvinogona kuva zvizhinji kana zvishoma. Chinokosha ndechekuti tiri kubatikana here nazvo. Unoona mumwe munhu anogona kuva kana gadheni chairo pamba, unogona kuita 3 weeks asina kumbopindamo kana kusvikamo. Asi zviri kunzi panapa, iva munhu ane hands on approach kune zvinhu zvaunazvo. Zvingava zvizhinji, zvinogona kuva zvishoma, asi chakakosha ndechekuti ivapo pfungwa dzako nekubata kwako neuvepo hwako zvive pane zvaunazvo. Zvikanzi kana uchinge wabata nesimba rako rese, uswa hwachekwa hukachengetwa hukaitwa sei, uchigadzirira kuti ukwanise kufidha zvipfuwo zvako izvi. Apa pari kupiwa muenzaniso wemunhu ane zvipfuwo, asi it can be anything else. Saka zviri kunzi panapa, kana uchinge waita saizvozvo, uchaona kuti makwai aya nepfudzi dziya idzi dzichakuchengeta. Izvo zvaunazvo izvi, kana zvabatwa zvakanaka, zvichakupa zvauri kutsvaga zvausina nhasi. Kana zvaunazvo zvabatwa nemutoo wakanaka, zvichakupa zvauri kutsvaga zvausina nhasi unowu. Saka haunazvo kufuka zvakanaka, zvikanzi makwai achakupa, uri kuda kuzotenga stand, zvikanzi mbudzi dzako dzichakupa stand iyoyo. Zvikanzi uri kuda mukaka, uri kuda kufidha mhuri yako kuti mhuri iwanewo kudya kwakanaka, vana vaende kuchikoro, zvikanzi mbudzi dzako dzichakupa izvozvo zvauri kutsvaga. Saka pfungwa iri kutaurwa panapa vadikani ndeyekuti mukati meupenyu hwedu ngatikumbire kuti Mwari tivhureiwo maziso, tione zvatiinazvo zvakatikomberedza, zviri accessible, zvatinokwanisa kusvikira uye zvatinokwanisa kushanda nazvo. Mumwe mufundisi aimbotaura panguva yekuti zvinhu zvanga zvakaoma, vatengesi vemabhuku vasina mabhuku okufamba nawo, akataura akati chipatapata nezviripo. Bhaibheri kutaura kuti ukaita chipatapata nezvaunazvo, whether zvizhinji kana zvishoma, Mwari vanokwanisa kuzvikomborera zvikakukumutswa kusvikira zvagutsa mhuri yako. Asi rombo rakaipa nderekuti kazhinji tinogona kuti ndee totarisa, tobva tatozvishora iyesu. Kubva watoshora kuti hapana chiripo, panongori nechirugu chehuku hamuna chinhu, kana kuti pane tobva tatozvishora zvekuti zvinobva zvatoshaya basa. Zvikanzi asi kana ukakoshesa zviripo zvacho izvozvo, zvingava zvizhinji kana zvishoma, Mwari vanokwanisa kufuridzira makomborero pazvishoma zviripo, zvigoropafadzwa kusvikira zvagutsa mhuri yako. Mhuri yako yawanawo kunyange pokugara pakanaka, nevanokubetsera basa, zvanzi vanokwanisa kunyemwerera nekuda kwekuti panenge paine chipatapata chiri kuitwa, pane mhikitiko neshangazhiko dziri kuitwa pane zviripo izvozvo. Ndo zviri kutaurwa neshoko raMwari kuti makwai aya usatarisire pasi. Mbudzi idzi dzinogona kukuchengeta dzikakuraramisa. Idzo mbudzi idzi dzigokupa zvauri kuda iwe zvausina, asi ukangodzitarisa tingoti hadzingori mbudzi, ini chandiri kuda istand, ndine mbudzi bedzi. Zviri kunzi stand yauri kuda iri mumbudzi, ndo mairi imomo. Nhumbi dzauri kuda idzi dziri mumakwai aya. Tarisisa makwai, kana ukaabata zvakanaka achakupa zvauri kutsvaka zvausina nhasi. Ndo mazviri. Saka Jehovha ari kuti mapiro andinoita dzimwe nguva ndinokupa nemutoo wakadaro. Munoziva naIsraeri Mwari akavataurira muri kuenda kuKenani, inyika yehuchi nemukaka. Asi munofunga kuti Mwari akanga achienda kunomorera huchi nekukama mukaka. Vaifanirwa kudzidza kumora huchi pachezvavo nekukama mukaka wacho. Jehovha angoisa munyika akati ine huchi nemukaka, but iwewe you have to tap into
potential ine nyika iyo. Iwewe pane Mwari zvawakakukomberedza nazvo. Nogona kuzvitarisa ukaona zvisiri zvinhu zvisina, nogona kuona zviri zvinhu zvisina nemusoro wese. Pada uchienzanisa uchifananidza nguo nedzatarubva, wobva wati manje kwaDavid Whitehead wati andoda imi munenge makamboshanda kune dzimwe nyika, manje kusouth isusu hatidaro, kusouth isusu hatidaro. Munoziva kunikanika, unogona ngoita zvinhu zvishoma shoma muupenyu hwako, asi ziva pfungwa iyi. Pfungwa iyi inotaura kuti chakashata chiri chako kana chakaipa chiri chako, chiri nani ndechako, chakanaka chisiri chako imombe yemavhu haikamwi. Muri kubabata? Saka unogona kuona mazimoro ayaya hazi ako. Iwe unogona kuita confusion, wotofunga kuti hakusauti tine vamo, iwewe nani? Kana kuti whatever nyika yauri iyo, iwewe pane zvako zvishoma izvi ndozviri kunzi naMwari, izvozvo zvishoma tangira ipapo. Inini ishoko raMwari kana taverengei, ndiye Mwari wacho iyeyu ari kutotaura kuti usazvidza kunyangwe tushoma turipo itwoto, tangira ipapo, then tosumuka tese. Mwari vatifuridzira maropafadzo kana iwewe wakachenjerera bedzi. Saka pazive ipapo mudikani kuti chakanaka ka chisiri chako imombe yemavhu haikamwi. Taidziumba isu mombe dzemavhu tichidzirwisa, unoiumba wogoisa pazuva kuti iome, vapedza izvozvo wogoisa muchoto kuti inyatsa kudii, taizodzirwisa ka, asi ndionenge uchikuma futi. Imombe yemavhu iyo haikumi. Ndozvinhu zvakaita chinhu chakanaka chisiri chako. Saka munhu anogona kunge ari kuroja imba inotyisa yakanaka, mumwe munhu haana hake imba inotyisa yakanaka, asi pasitendi pake. Saka zvikanzi chakashata chiri chako, chiri nani ndechako, haikona kuzvitarisira pasi. Mwari vanokusumudza kubva ipapo pauri ipapo. Saka pfungwa yatiri kutaura vadikani ndeyekuti tinofanirwa kuti Mwari vatibatsire kuti tishandise nekukoshesa zvatinazvo izvozvo zvikanzi makwai aya nembudzi idzi. Ndimo mune zvikomborero zvangu zvandakakupa, iwe une zvingani zvakakukomberedza zvakakutenderedza. Vadikani zvikanzi kunyangwe pane imwe pfungwa iri kutaurwa pavhesi ipapa yekuti crown does not endure for all generations. Vabereki vako vanogona kunge vanga vakabudirira, vakakomborerwa, vakaita sei. Ivo usangofunga kuti unonzwa vafana vachitaura kumahigh school kuti akumba kwedu tine mota 3. Pane iri muzita rako here ukanotarisa mabhuku emota dzedzi, unozikana here kuCV rako kuti une motikari muno muZimbabwe iwewe. Saka zviri kunzi nebhuku ka a crown does not endure to all generations. Hongu zvinogona kunge zviri izvo kuti baba vangu vari CEO kupi and whatever, mai vanga vari kupi vachizivikanwa, hakuna kuzviverenga pausiri zhundu mundove hanzi ndava mombewo. Iwewe mira netsoka utaure kuti zvikanzi chenjerera nekushanda nesimba. Pfungwa iri kutaurwa panapa ndeyekubata nesimba nehanya. Munoona vana vaMwari, zvizhinji zvatingade, dzimwe nguva tinonamata tichikumbira Jehovha tipewo chakati, Mwari anoti ndakatokupa wani kare, chii chimwe chawaida kuti ndikuitire? Zvouri kunamatira maJuzi anodziya, iwe uine makwai ausiri kuchengeta. Zvauri kunamatira iwe kuti ndiri kudawo kuti ndiite stendi yangu, Mwari wati kozva ndakakupa mbudzi, mumbudzi umu mune mastendi mangani? Saka pari kutaurwa pachishandiswa mutauro wemunhu ane zvipfuwo, but zvinogona kureva zvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana zvatingadai tiinazvo mukati meupenyu hwedu. Ngatitarise panapa kuna madzimambo echipiri chapter 4, 2 Kings chapter 4. Panotaurwa nyaya yeimwe chirikadzi. Chirikadzi anga ari mufundisi, murume wake anga ari mufundisi. Saka mufundisi ndokubva vashayika, mai ndokusara nevana. Apa mufundisi pawakashayika pakasara paine zvikwereti. Saka mai vanga vakuoneswa nhamo nemunhu ari kuuya. Mufundisi wakatovigwa, vanhu vakapedza kubata maoko, vezvikwereti vauya.
madebt collectors vakati tiri kuda mari yedu, takutora masofa, takutora chii zvese. Saka Elisha angari munhu waMwari aitungamirira vafundisi, ndokubva apfuura nekudunhu iri. Zvikanzi mai mufundisi ava vakachema kuna Elisha vakati, munoziva kuti muranda wenyu murume wangu akashayika, asi munoziva kuti aibatira Mwari sei. Asi zvino watine chikwereti naye anoramba achiuya, zvino akutoti akuda kutora vana vangu vakomana vaviri. Elisha akapindura vhesi 2. Zvikanzi panapa Elisha akati kwaari, ndingakubatsira neiko mhai? Ndiudzei, ko muneiko mumba menyu? Zvikanzi pavhesi 2 ipapo, zvikanzi mai vaindokupindura, zvikanzi muranda wenyu haana kana chinhu chaanacho. Muchirungu inoti your servant is nothing at all. Nothing at all. Ndokuti wakabva wamboti fungei, ndokuti wakabva wazowedzera wakati except a small jar of olive oil. Zvikanzi Elisha akapindura akati, chidzokerai kumba motinokumbira zvokuisira zvigubhu, tingati zvokuisira zvakawanda. Zvikanzi musakumbira zvishoma, ene anokumbira vavakidzani mukumbira zvakawanda, mopinda mumba movhara musuo, modurura. Vana vaMwari, mai ava pavakaenda kuna Elisha haana kuvati ngatiendei kumhiri kwerwizi Jordan, maybe ndokwamunogona kunowana rubetsero. Ngatiendei, ndakanzwa kuti ikokoko kunowana rubohodha matemba and so on and so. Handizvo zvakataurwa naElisha. Elisha akangobvunza akati, mai zvamauya nenhamo yamataura iyi yakaoma, munei kumba? Nemamwe mazwi Elisha ari kuti solution iriko kumba kwenyu ikoko, ndokwairi solution yenhamo yenyu. Zvikanzi mai vakati, nai dai ndikuine chiriko ndaiuya here kwamuri. Kutouya kakureva kuti hakuna chinhu. Zvikanzi I have nothing at all, handina kana chandinacho. Vamboti ndobvozera kunze pane kabhodhoro kemafuta kaakutoperawo zvako, mafuta edelight akutopera. Zvikanzi that's enough, ndobetsi zvatiri kuda izvozvo. Zvikanzi panapa Elisha ndokuti chidzokerai kumba, anza tatoiwana, anza yatovepo, yatobuda. Imi chiendai munokumbira mamwe mabhodhoro emafuta raini rese, musakumbira mashoma mhai, ndapota kumbira yakawanda. Kana imi nevana venyu anodzika neraini, anokwidza naro, muri kurukumbira nharaunda yese, mopinda mumba movhara mukova, modurura kusvikira mabhodhoro anozara, akazara zvechokwadi. Zvikanzi munhu waMwari mai vaya vaakufara, chiso chakukwidzima nerufaro. Zvikanzi naElisha, chitengesai mobhadhara uya wamune chikwereti, imwe ichasara mari yesei yayenyu nemhuri, mochidya mhuri ichienda mberi. Nemamwe mazwi solution yanga itoripo mumba mavo imomo mawakabuda nenhamo yavo, ndomamine anza yenhamo yacho. Saka Mwari vari kutitaurira vadikani kuti dzimwe nguva tinogona kutarisa kure nekure tichifunga kuti pada mhinduro ichabva kwakati kana kwakati, asi mhinduro inogona kunge ichitori pedyo nesu kudarika zvatingafungire. And yet mai ava pavakatanga kubvunzwa vakati I have nothing at all. And vazhinji vedu ndo mhinduro yedu yongoti I have nothing, absolutely nothing. But pa nothing ipapo pane munhu anotoona maopportunity anoshamisa. Imo munyika medu muno matinoti hamuna kana chirimo, kune vari kubva kune dzimwe nyika vachosvikoshamisika kuti maopportunity here aivedu iyi. Imo muno munoona kunyange pakabviswa vaimbove mukuru wenyika muno pawakasiya basa, vanhu vakangomhanya mastreets, vanhu vakadii tikadii zvese zvikaitika. Kune vanhu ingori nyaya, but about a month later pane munhu akaburitsa bhuku and haagari muno muZimbabwe, angangoshanyawo akatoburitsa bhuku riri kuverengwa the world over. That's a great opportunity. Asi mai ava vakabvunzwa munei, akati handina, but una situation iri kuita unfold, a historical event yekuti mumwe munhu 2 weeks after bhuku ratopublishwa, ratobuda, raakutotengwa, iwewo wakazoona uchipembera
chero wangoti street wakutotenga bhuku riya ko munhu asingagari muno unei handina hauna munhu ari kusvika pana pachi onyora bhuku ronopabhurishwa kuIreland munhu angoshanya kwe2 weeks dzangoita koinside nezvaitika otonoti mugepika akabva atosiya zvaanga avinga kuri akatonoti pano pachitozoita mari manje. Unoziva kuti kune nyika dzapererwa nemarara, vana Ireland, vana Finland, nyika dzapererwa nemarara nekuti vakutoimpota marara kubva kune dzimwe nyika, nekuti marara ndo raw material yavanoshandisa pakugadzira magetsi. Munei Zimbabwe hatina, but marara opo. Marara opportunity kai. Free resource yangopiwa isina kana kuti hanzi inoda capital kana kuti kuita sei. Kune nyika dziri kuimpota marara nekuti awape. Panoda kuti michina yawo irambe ichimhanya asi havasisina marara acho. Saka vakutotenga marara kune dzimwe nyika kuti tipewo marara eda kuchina. Kana marara chaiwo ari resource, tinogona kureva kuti tinogona kuda kuti Mwari tivhurei meso edu tione zviri nani. Munoziva here kuti dzimwe nguva munyika muno muZimbabwe ndombonzwa dzimwe kwedu kumaNicaland uko vanhu vachikomplaina kuti takuwara kumana nemosquito. Maberekero akaita mango kana kutengesa kana kuti unotengesera niko munhu wese anadzo. Enda pamosquito ndo padziri kudii, ndo padziri kuberekera ipapo. Zvokuti vanhu vanenge vachinetseka kuti toita panoita matutu nematutu emango dzinenge dzichiora dzichichererwa makomba dzichifushirwa. But mango idzi kaidzi dziripo handiti, zuva riripo iri rekuti munhu anogona kuita solar dryer yaanogadzira yekuonesa mango idzo dzidzi. Chero yotsine mutsine uyu, chero nyevhe iri kungobuda yega. Hauioneri kuna Bon Marché. Bon Marché ndakatozodzidza musi uno kuti iFrench noreva kuti good market and good price. Ndaingotama inoti zvinorevei. Saka tirikuona unei handina, asi munhu ari kuchema kuti mango dzakabereka zvisingaiti gore rino ende dziri kuora ikona zvekutamba, kwete kuora nekuti hadzina kusvika, asi kuora nekuwanda marisource aya. Isu tiri matropical, nyika yedu tropical inoyi. Kune vari kunze kwematropics vasingakwanise kurima mango, vanotorelya nekuimporta from tropical countries like Zimbabwe. Unei handina. No, there should be something mumba mako. Tumafuta asipa kutopera kanzi that's enough. Ansuda chimwe chichitu ichocho iwa zviripo izvozvo. Dambudziko redu nderekuti tinozvitarisa kazva zviripo zvacho tobva taona zvisipo izvo zviripo. Mupfungwa dzedu tatozvidismisa kuti hazvireve chinhu izvi. This is nothing. Don't despise the day of small things. Usazvidza kutangira pasi ikoko. Saona mota dzese dzimanyedzi vana Honda, vana Toyota ukafunga kuti dzakatanga iri mishishi kudara. Vana Toyota vakatanga vachiita zvekusona, achigadzira mai vake michina yekusona. Ndoko zvakatangira. Asi one thing leads to another. Zvinhu zvinokura. Mwari vari kuti usazvidza pane zvishoma zviripo izvozvo. Ndakaona munhu anopenda anoita world class portraits anopaint achishanda nekuti maoko haana maoko, anoshandisa zvigunwe. Minwe ndeye maoko ka, zvigunwe ndezvemutsoka. Alright, anoshandisa zvigunwe kupenda vamwe vanoshandisa muromo. Iwe unei handina. Are you sure kuti hauna kana chaunacho? Ari kubvunza munhu waMwari, ari kubvunza kuti unei kumba kwako, nekuti anoziva kuti Mwari akakupa something. There should be something. Asi tinozvitarisa toona pasina chiripo. Badikani hama, imwe nguva ndakabatikana zvikuru ndiri mune imwe nyika iri pano inovakidzana neZimbabwe. So ndichiti muno munodyiwa hove munyika muno, nekuti vanoti vakakubikira sadza wesa nemuriwo wesa nebhrimu, vaise tumabhrimu twekutamburira.
One iro rekuti kwedu rinodyiwa nemhuri yese vanogona kukuisira mairi unodya brim ukadzo. Saka ndichiti hei mune hove zvikuru kwazvo munomu. Vakati mufundisi hove dzirimo asi regai tikutsanangurirei zvimwe zviripo zviri kuitika. Ndikati right, tsanangurai tinzwa. Zvikanzi about 60% yehove dzetinodya munomu munyika munomu tinodziimpota kubva kuchina. Ndikati mabrim. Vakati tikati how come? Zvikanzi zvakaitika ndezvekuti kuma1960s machinese vaivaka railway, vaigadzira njanji inobva munyika imomo ichienda kune imwe nyika. So pavaigadzira vasvika necheku mabvazuva kwenyika yedu kune nzizi dzakakura dzakawanda dzine mvura yakachena. Vakaona mabhrimu. Zvikanzi vakaatora ndokuenda nawo kuchina kwakunoabreeda ezvino vakuexporta back kunyika vakomanaka kana appetite yangu yakabva yapera kuti alright, tikati isusu maybe tikati cellphone maybe hatina technology but hove mwari vakatokupai munzizi dzenyu haisi kuda technology yekuti hanzi inogadzirwa sei hove itoripo, mvura yacho iripo, nzizi dzacho dziripo, vanoda kudya hove dzacho varipo. Muri kubabatira asi zvino izvi vaitaura kuti 60% yehove idzi vari kudziimpota kubva kuchina dziri hove dzakatorwa munyika mavo. Imwe nguva ndakati tisvika muKuala Lumpur wakuda kunomhara unoona kuti as far as your eye can see anongori palm trees. Malaysia ndo imwe nyika dzinozikanwa nekuproduce palm oil pasi panapa. Saka ndakabvunza shamwari dzangu dzandainga ndinadzo ikoko vanogara munyika iyoyo nditi makazoita sei kuti muve nyika ine palm yakadai? Vakati mapalm trees atakatowanawo kuNigeria. Asi zvino Nigeria inotoimpotawo palm oil kubva kuMalaysia. Unei? Handina. Africa yisho hauna iwewe. Mwari unotusandishamisa uchidaro. Saka vadikani mayava vakabvunzwa unei? Handina. Muranda waMwari akaramba akanyarara akavatarisa kusvikira vazoti ndiwakangoti arega ndichingoti semunhu handikabva tarambi takatarisana takanyarara pane tumafuta twazvanzi that's enough. Mafuta iwayo it's enough. Mwari ari kuda kuti ungoanongedzere pane tumafuta twako itoto tori kuti tushoma, tori kuti hatureve chinhu. Mwari ari kuti itoto ndo pandoda kukukomborera ndichibva neipapo. Vatikani hama hongu vamwe tiri mumasituation akaoma nekuda kwekuti basa rakapera, vamwe macontract akapera, vamwe takashayikirwa nevaitiriritira vachitibatsira pakurarama kwedu. Upenyu hwakaoma, ikonomi ichiondomoka nekudhirika zvairi kuita saizvozvizvi. Kana chiri chingwa nemajarini takungozvionera kuhope. Asi mubvunzo uri kuti hongu zvakaoma sezvazvanga zvakaita kuna mai avo. Chii chaunacho? What is it that you have? Unogona kuzviro kwazvo kuti ide handina, asi Mwari vari kuti funga pamusoro pezvaungadaro unazvo mukati meupenyu hwako. Tichivavarira kuti tipedze, ngatitarisei panapa kuna Exodus chapter 4 kubva pavhesi ya1. Muchaona panapa kuti kudaidzwa kwaMozisi achinzi aende kuIjipita kuti anoburitsa vana vaIsraeri kubva muutapwa kuIjipita, kubva mumaoko aFarao. Saka Mwari anokumbana naMozisi pagwenzi rinopfuta rinoririma asi risingatsvi. Saka kubva pachapter 3 yaExodus muchaona kuti Mwari vanotaura naMozisi, vanopindurana vagokikiritsana. Chapter 3 yese inopera kuti dhau. Mozisi atumwa asi ari kuramba kuenda kuti muritaura kuno, muritaura neni kuenda kuna Faro inini kuti hanzi ndiriburitse labor force yake ari kurilaya nayo ndoiburitse inini ndakamira pai ndiri ani. Hazviitiki zvakadaro. Mozisi akaraka ndinokakama akadoti koava akataura zvakawanda kusvikira vanonopinzana muchapter 4. Chapter 4 zvikanzi Mozisi akapindura akati ko vasakatenda vasakanditeerera achiti okay
Mwari haana kutaura newe, ndinoita sei? Zvikanzi Jehovha akati chii chiri muruoko, chii chawakabata icho, chii chaunacho muruoko rwako? Zvikanzi ichimo. Zvikanzi that's enough. NaJehovha vhesi ya4 vhesi ya3 zvikanzi ikande pasi. Zvikanzi saka Mwari akati Moses ari kuti ndinoenda, handina kana mauto ekunotarisana nawo naFarao, ndinoita. Zvikanzi ende vanogona kuramba zvikonzero hopo. Zvikanzi naMwari chii chaunacho? Hapana chainacho kunze kwechimo. Zvikanzi that's enough. Chimo iyoyo is enough. Zvikanzi chikanda pasi. Ndobva zvakajairika kakukanda tsvimbo pasi. Ndobva angoikanda akakatyamarara achiona tsvimbo iya yashanduka kuita bvumbi pamberi pake, ikaita Egyptian cobra, mungu yamutarisa. Moses ndiye tande kutiza akwinya maroke kuti Mwari akati hane mira dzokera kudzoka kupi? Zvikanzi ikoko kumhungu iyo zvikanzi chienda chiitora nemuswe wayo. Mwari ari kumuratidza kuti zvidiki zvaunazvo izvozvo, it's enough if I'm there with you. Mwakaimba akati little is much when God is in it. Chatinokumbira ndechekuti Mwari ivaiwo nesu. Amurangarire here mukomana uya vadzidzi vaJesu vachitaura kuti maparidza amadzidzisa nguva yakareba, vanhu ane nzara, panozoita zhowezhowe panapa, panozonetsa panapa, vanhu ane nzara, chovadhisimisai vaende kunotsvaka. Zvikanzi naJesu imi ndimi muchawapa zvekudya. Zvinototora salari yemunhu inenge hafu yegore kufidha vanhu vesaba, ende vanogona kusatoguta futi. Zvikanzi munei? Zvikanzi hapana chiri papa kunze kwetu chingwa. Zvikanzi that's enough. Chiunzai kuno chigarisai vanhu mumapoka, that's enough. Little is much when God is in it. Chatoda ndechekuti Mwari tipewo kutenda, tivhurewo meso enu tione kunyange zvatiri kufunga kuti hazvipo izvozvo. Tiropafadzewo pane zvishoma izvozvo. Wakatarisana nemhuri yako nevana vako, pada mumwe uri chirikadzi, pada mumwe uri nherera, pada mumwe uri muchimiro chakaita sendibaba, basa rakapera, makagamuchira tsamba yekunzi nelockdown idzi kambani haisi kuzovhura, ende pairi kuvhura iri kutozotora maisi vashomanene ndo vachatisara pabasa. Masituations akaoma vadikana, hatisi kutaura matheory, tiri kutaura reality. Asi Mwari vanoti una Moses kanda tsvimbo pasi. Akanda tsvimbo akaona kuti zviro kwazvo anga akabata simba rinotyisa muruoko rwake, achifunga kuti ingori tsvimbo. Kana Mwari vakava nesu mumhuri dzedu pazvishoma izvozvo, Mwari vanokwanisa kutiropafadza. Vakazvifuridzira makomborero avo, zvinova zvizhinji, zvinova zvikuru, zvinokukumutswa, zvikagutsa mhuri dzedu kana tichitenda nekukumbira kuti Mwari wave nesu. With God all things are possible. Saka chinodikana mudikani ndechekuti let's go on God's errands. Ngatiende sekutumwa kwatinoitwa naJehovha, ngatiite sekutumwa kwatinoitwa nedenga. Kana tikateerera nekuita sekutaura pedenga, zvishoma zviripo izvozvo zvicharopafadzwa. Rangarirai kuti tatanga titaurirwa kuti ukachengeta iwo makwai ako nepfudzi dzako idzodzo, pane zvichabuda imomo zvinokwanisa kuchengeta nekuriritira. Pfungwa inokosha vadikani ndeyekuti dai Mwari vatibatsira tisazvidza nekutarisira pasi zvinogona kunge zvakatikomberedza zvatakapuwa naJehovha, nekuda kwokuti pada hatina kujaira kuzvishandisa izvozvo senzira yekuzviriritira, tinogona kuona kunge zvisipo, izvo zviripo. Noziva imimi kuti coffee, handisi kuti vanhu imwai coffee, asi ndangoburitsa pfungwa yekuti coffee is a multi-million-dollar industry in the world. Munozviziva imimi. But coffee was first discovered in Ethiopia. Nevakomana vaifudza mbudzi, vachiona kuti mbudzi dzinofarira kudya mashizha emutu, ende kana dzadya dzine imwe behavior yadzinoita, dzinenge dzakungofara zvinongoshamisa kuti mbudzi dziri kufarei kwedzi. Kana dzikangodya bedzi dzinoita zvo, ndo pakatanga kushandiswa coffee nemaEthiopians. Coffee is just like mahewu in Ethiopia, inongoshandiswa semahewu, asi bvayazoonekwa nevarungu and everything like that. Yes, you know, it's a multi-million-dollar industry world over.
unotoona mashopu anongotengesa coffee beds atongori dedicated kuita zvecoffee chete, asi chiri chiwanikwa changa chakugara chiripo chakangokomberedza vanhu. Unei? Handina. Are you sure? Mwari vari kuti pane zvishomo, iwe munamato wako ndewekuti Mwari ndibatsirei, ndivhureiwo maziso angu musituation yatiri. It's very difficult. Mai vaya vanga vakaomerwa, vanga vashaikirwa, vaachirikadzi apo vane vana vekuriritira, asi vanga vasina. Asi muranda waMwari akati there must be something, one thing, kusvikira vazotaura kuti chandinongori nacho chete yeka mafuta asakutopera. Zvikanzi that's enough. Moses anonzi chii chiri muruoko, otaura kuti itsvimbo. Zvikanzi that's enough. Iwe mudikani chii chiri muruoko rwako, moti hamuna chinhu past kunze kwefoni bedzi. But pafoni ipapa ndopandinendaka ndiri kumirira ndipenga kuti macomic awards anonoka, comic pastor vari kuita hausi serious, macomic awards anonoka. Are you getting that? Pane chinhu chinonzi YouTube. Chinhu chinonzi YouTube chiri paveka foni chaiche, hachisi ndokutamba nacho. That's a powerful tool. Chero tinoda kudzidza kudriva ndege, unogona kudzidza paYouTube ipapa. Chero tinoda kudzidza whatever you think, kana unoda kudzidza Hebrew kana Greek kana unoda kudzidza whatever French, kana unoda kudzidza kurima kana magaka kana kudii, kachero. I mean, one time when I was in Australia na mai mbiri tiri pane imwe church, so takaona pachurch apa haikona kutaura pari palunch tatiri kudya manwiwa. Ndarisati ndikuona vanhu vanodya manwiwa akawanda zvakadaro. Ndakasvika ndaita mubvunzo kuti imi manwiwa chiko chiri kuitika, what's the secret yemanwiwa? Handisakambona vanhu vanodya manwiwa so ndobva muri kuona avo baba namai avo pane vamwe varungu vanga varipo. Zvikanzi ndo vamwe varimi vemanwiwa vanozivikanwa Australia yese. Australia is not a small place, eh? You know, it's a massive place. Kuti munhu azivikanwe kunzi anozivikanwa muAustralia, that's not a joke. That's not a joke. You remember, I mean, flight yekubva kuPerth kuenda kuSydney, 4 hours direct flight, and yet cross nyika yacho 4 hours. I mean, this is not a small country. It's a continent. Nzvimbo yavari, it's desert. You know, Australia is about 80 to 90% desert. Saka unogona kubvunza kuti munei muAustralia wogona kuti hatina tine desert beds. Desert iroro ndo rinotoda manwiwa manje. Unoona kuti dzimwe nguva muno muZimbabwe kune dzimwe nzvimbo dziridzi, kunana Mocha, kunana Masvingo, dzimwe nguva kunopisa zuva nguva nenguva. But tinoramba tichimoda kurima zvinhu zvisingarimike kunzvimbo idzodzo. Chatoda kushandura mafungiro edu. Nekuti nzvimbo idzodzo unogona kuona kuti ukadaita manwiwa anoita zvokuti zvinotyisa. There's someone I know last year muno muZimbabwe anzi nemumwe achichema nhama dzatiri kuchema idzi ndokubva anzi nemumwe imwe hama yangu akati wadi wamboita zvemanwiwa kusaidi kwenyu uko kunopisa kawo. Aya akati matinini kubasa kwangu wati munozoiko kakuda kuwa sophisticated kedika kaka zvisina nebasa rese. Zvikanzi ndokubva abvuma, ndokubva atora maseedlings emanwiwa ndokuenda nawo ndokubva anorima. The long story short, manwiwa akabereka kunga anopenga kwawo ikoko kunopisa. Abereka ndokubva atora mairi matatu ndokuenda nawo kuchitoro chaakaenda nacho, one of our big supermarkets muno muZimbabwe. Aenda nawo kudai izvi ndokubva anzi waona kumanwiwa akanaka kudai. Akati ndakarima kumunda kwangu kuno. Ndokubva watonzi izvozvi weprocurement pindai mota nemukomana muende munoona. Ndokusvika kumunda vakasvikobata murume wakati ndakwaisai. Ndokubva averengwa zvikanzi right, atengwa ese. Chero iwewe kana uri kutoda wakutotengawo kwatiri, tatenga ese. Akashamisika zvikanzi izvozvi tibva muno mumunda uchaende kumba, ngatidzokere kuofisi, takutonokupa mari yako. Tobva motraki yotouya ichitora manwiwa. Akauya nemari iyoyo muno kuno kwaHarare, ikanochinjwa yakaita about 22,000 United States dollars. Handisi vangu takachinja kubhenge rekatukopi, but yakaita 22,000. I'm telling you, nyaya yakaitika, handisi kukutaura ingano.
I'm telling you, unei handina kwedu kunopisa. Kupisa iko kwetori resource. Wona vamwe wana Franz wakutotsvaga nzvimbo dzekuisa maira nemamaira square miles emasolar panel muAfrica. Munei kwedu kunopisa hakuna chiriko. Hakuna chiriko. Iko kupisa iko kuitse resource. Murubabata wana wamai. Saka tikuti Mwari ngawatibatsire wativhure meso yedu. Dzimwe nguva tinoramba tichichema tichitokumbira zvinhu zvatakapiwa kare. Zvatakatopiwa kare. Kuchema kuti Mwari tipe mukaka, makati nyika yeuchine mukaka. But Mwari wakakupa mombeka. Ndo dzine mukaka wacho chikama. Ndo pari kudiwa bedzi papo kuti iwe chikama. Ako uchiwa chimora uchi. Ndo kuti uite uchi mumba mako. Ndo zvatikukumbira kuti Mwari tivhurewo meso edu. Tikwanise kuona. Tinotarisana nana Pharaoh wenhamo. Wana Pharaoh unemployment and they terrorize us. Asi Mwari vari kuti I have a solution already. Dai Mwari vakatibatsira, vativhura meso edu, tikwanise kuita chipatapata nezviripo, zvingava zvizhinji kana zvishoma, asi Mwari vanokwanisa kutibatsira. Ngativhare maziso edu tinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri nokuti makafanira kurumbidzwa. Tinosangana nenguva dzakaoma Mwari pakurarama kwedu, imi munozviziva. Vamwe ichirikadzi, vamwe inherera, vamwe tiri vana baba mabasa akapera. Toita sei Jehovha, muri dzinoda kurarama, dzinoda kuriritirwa. Hatina chatinacho kana tichitarisa, asi tinokumbira kuti svinudze meso edu. Mutionese patinoonese pasina chinhu, imi mutinongedzere. Kana manongedzera moisa simba renyu rinogona kuita kuti tsvimbo igova nyoka inotyisa. Simba iroro rakaita kuti mai ava vawane mafuta akazoita kuti vakwanise kubhadhara zvikwereti nekuriritira vana. Ndo simba ratinokumbirawo Jehovha mumhuri dzedu. Burukirai pakati pedu. Kana imi musakazviita zvirokwazvo hatingakwanisi toga. Tanamata nokutenda tichikumbira muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira. Yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu. Kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera. Tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera. Mwenje yenu ifute, chiuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, tenzi aswedera. Mwenje yenu ifute,
iwo moyo wangu wese petone muchinjiko mutsawandiwana abonda jekeserwa kupenya kwa Jesu Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu tibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndoinda ndoiba yakara ndizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora